Kutaura ndivavhi. Mazviita nyika here basi. Pamusoro iyi vana baba vana mai ngaiti zvedare zvepamutemo tichiratidza changamire nyamaropa kuti vavaita vana baba tinokumbira touchira kaviri vana mai chirikumbirove tiuchire vana baba tidzokerai zvakare Musoro shoko unoti vatendi ngavabatire munhu mumwe nomumwe ngaasise pasi pamasimba makuru nokuti hamuna simba rakavapo risina kubva kuna Mwari. Iwo aripo akaiswapo naMwari. Saka anoramba simba anodzivisa zvakaiswapo naMwari. Zvino ivo vanodzivisa eh, vanozvitorera mhosva. Nokuti vabati havachisi unobata basa rakanaka asi rakaipa. Unoda kusatya simba here? Ita zvakanaka uzorumbidzwa naro. Nokuti ndiye mushumiri waMwari kwauri kuti akuitire zvakanaka. Asi kana uchiita zvakaipa, chitya, nokuti iye haabati munondo pasina, nokuti ndiye mushumiri waMwari, mutsivi wokutsamwa eh, kune zvakaipa. Tichamboti taurei topinda munyaya dzedu dzakaimba pano. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura. Chakanaka kuita zvakanaka. Tino dambudziko ratinosangana naro kana tichitonga nyaya ramunofanira kuti munzwisise. Muri kuzvikonzera pamwe pacho kuita dambudziko nokusaziva. Mudare muno munhu anotenderwa kubhadhara mari mbichana mbichana kusvika apedza kubhadhara. But pane pamwe pacho pokuti mukutadza kubhadhara nekuti tida kuona kuti chinoitwa sei nechokutanga. Saka kana wati urega uchibhadhara kuti uone kuti unoitwa sei zvichireva kuti unenge uchizvidza mutemo. Saka chakanaka chinokutumirai zvikonzo. Hunhu muridzi wawo. Ndozvo zvamunofanira kunge muchiziva izvozvo. Tine mhosva dzatinotonga dzakati wandei apa dzamuri kukonzera damatambudziko imimi vakadzi nevarume. Vakadzi mapfekero enyu amuri kuita haana kunaka. Pfekaiwo zvinhu zvakanaka zvinokupai chimiro. Pano pomwe kupfeka kuti muri kuda varume. Kuno umwe kupfeka kuti regai ndimbokuudzai hapana munhu akashata panyika. Mwari akasika vanhu vese akafanana naiye. Paakasika denga nenyika akaona kuti chinhu chandasiya panyika munhu ndobva aisa munhu anova anotonga zvinhu zvese panyika. Saka munofanira kuti muzive kuti munhu wese akakodzera panyika anodiwa naMwari but kupfeka hunhu muridzi wavo. Ndozvamunofanira kuziva. Dambudziko rimwe ramuinaro vakadzi kuzorwa mafuta izvi ukange wange waita accident zvisoro zvironda izvo hazvipori. Vakadzi idai varume venyu chaivo chaivo. Mazvinzwa? Kana imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo. Ndozvinhu zvamunofanira kunge muchinzwisisa. Kune imwe tsamba iri muBhaibheri ukaiverenga inoti Jesu paakasvika mutemberi achiona temberi inotsvina akatora shamhu akaranga temberi ikava tsvene vanhu vakasara zvavo vanamata vatsvene nokuti akanga abvisa vakaipa. Tofanira kuti tiite zvinhu zvakanaka kwete zvisina kunaka. Ndine zvimwe zvimatsamba zvandikuona zvikuuya panapa izvi. Ndichazvitaura hangu nezvazvo. But pane imwe nyaya yamunoita so. Pane akambobata rize pamura. Inonzi chii pachirungu scorpion ndizvozvo? Mm. Pana akamboribata. Ukaribata rinoita sei? Harirume zvakanyanya, rinongoita kuti pfo chete. Tati pachirungu rinonzi chii? Scorpion. Ndimi makaenda kuchikoro, ini ndatobvunza apa zvikanzi rinonzi chii? Scorpion. Saka tiri kuti scorpion ukaita zvisiri izvo inoita sei? Kuruma. Saka zvimwe zvamuri kuita manje izvi kuda kutondidenda kuda kundinzwa kuti ndoti kudii. Saka ndinokuranga. Ndipei nyaya dzinoda kutaura namambo tione. Dzokutanga. Mambo mira hako, mirai kuvhura mabhuku. Ndiwo ukatorerwa mukadzi wemukuwasha. Ari kumukuwasha wako chii? Kijana mota yadhizi panza. Akuti uri pakesi dzako. Yako ndiye diesel. Ha? ID number Morris. Ndashtuka. Ndashtuka. Unogara upi? Amtero village. Mtero. Okay. Ndakuti ndibhadhare kuchikomba chemudzimai wangu uye wakaita chimina kudanana nabwe. Taura tinzwe Morris. Taurisa. Ndakabata mameseji ekwawaifanira kunosangana ndasipota svika ndavabata. Wazvinzwa zvata tazwa tese. Wanzwa zvataurwa here? Pindura. Ya vakangondifonerawo vachida mari bhazi vakati tinosangana padhipi. Vakatombofona ndikamboignore vakatofona ndikabva ndazoenda padhipi kuende vakazosvika tsamba. Wera ndiutambuya ndawakandifonera vachi vada kundiona kudhipi ndakaenda ndikanosangana navo apa ndikazoimba natsamba. Ambuya ndovakafona. Ambuya vakafona vachiti uya tisangane. Ya pavakatanga kuya vaida kuti ane mudzimai wangu ndandati ah handisiri havasi ndiwandifoni ndindinayo. Wakati chiuya imimi ndikuone. Dhipi. Ndobva maenda. Ndaenda. Ndobva maonana. Ah, ndandisati ndambotaura navo ndobva tsana. Mamusati mataura mese. Ya tanga tichangotongosangana. Ndobva kasvika tsana. Tsana wakasvika vachiti kuti Ah, ina ndatozombomira panga vaya. wakabva waita Ndakatiza. waitiza. Ah, tsano ndakona. Ngawe. Havasi kuti ataure naye. Vakuseka kuti akatiza. Ya, ipapo chaipo chaipo. Mumasimudza ruoko. Mubatudza zita renyu. Irene. Muterere. Irene. Right. Ivy kwasimudza ruoko kudaro. Wopika naMwari wako. Mwari ndibatsire pachokwadi chachataura. Mwari ndibatsire pachokwadi chandichataura. Right, wapedza saruoko pasi. Wobva uchitaura kuti varume vakagara apa ndivanani ende unovaziva sei? Chichikomba. Wanzwa zvataura. Ndasaka satara kwawanda. Ndati sekufunga kwavaiita ivo pavakandishedza. Sekufunga kwavaita ivo pavakakushedza. Vaindishedza. Asi hausi chikomba here? Makaita bonde kangani? Makaitira papi? Time dzatakazobatwa tatatopedza kuratisa. Makatopedza kuratisa. Makanga paine makondomu? Eh. Yatema hamsina. Tatina. Une mimba? Aiwa. Mwana wangati? Kana uchimuona unomutora sani? Uyu ndiani wako kana uchimuona? Mkuwasha. Mkuwasha pakuita sei? Tete wacho hanzvadzi yake ndou. Wazvinzwa here? Uchina chokupikisa? Pakuti ndakarara nawo. Hauna? Hayi pabati. Asi makangodanana chete. Ah, pakuti Kana achipfeka zvimashoti zvake izvi anowanzopfeka chimwe chibhurukwa chakaita sei mukati? Anopfeka chibhurukwa chakaita sei? Chored chiri mukati. Dismiss. Right? Mofonera mutumba maita chimina chake mombe nombudzi. Ah, ndichataura nonsense iwe mukwasha iwe. Wakufonera mbuya wako uchiti kuita sei? Ini handasvoti red. Eh, ndati pawakafonera mbuya wafonera uchiti chikudii? Iwe ndiwaitonifonera. Ndati ko kumba wakaenda waiti kudii? Ambuya unoenda kusangana navo waida kuitei? Ambuya vako, hanzvadzi yake uyu, ndiye wakurara naye bairo. Eh? Kunyange wachiongevesa laini ravo mameseji charimo Ah, mameseji handichaverenga. Uri kuzviona izvo Ruth? Kana tichitaura nyaya yekuti chimina. Uri kuzvinzwa? Mugoti waukashandisa iwo ndo mugoti uri kushandisa futi kuhanzvadzi yake. Handifundiswe kutaura shamwari. Ndinosaina. Mfonera mutumba kuti mozi next court musi wa 2 unouya nemombe yachimira mutumba ane mbudzi inochi nemombe. Muno kudari mubhadhara mombe 4. Which is make to make it 5. Chimina. Dismiss. Unosaina uko. Chimina ko chakaitika gai ndikunzwisise ndau kuti nzwisise. Chimina chakaitikira kwamutumba. Manzwa? Bhuku mamutero. Achiuye kwaNyamaroka. Chifamba naye mukadzi, chengeta mukadzi ndozvinoitika. Wazi tikangotaura tichita kusidzira hazvifambi. Zvinongoda kutongoita sezvazvizvi.